Ndinozwa kudada nechechi yeJohani Masowe. Ndinozwa kuyi handinozwa muneshora. Ndinokubloka ipapa handikupromise ndinokubloka ipapa. Nokuti ndakaona nyasha dzaMwari dzichidurwa. Mune zvikomboro zvikuru zvirimo mairi. Hatisi vanhu kuti nyange kumwe tinopapa chiremera chikuru. Saka muno makazviwa makazviwa here? Haa, makazviwa nofunga kuti ndakaprofitwa. Haa, uchafamba ndaizwa musoro ndobva ndaprofitwa zvemotikari zvinopesana, ndoprofitwa zvekuti uchaita motikari, ini ndichizwa musoro. Ndakaprofitwa Masowe muno, ndobva ndaipuwazve muJohani Masowe muno nababa seWicknell Chivayo. Handi kuna kwechipostori here? Eh, ndakaipuwa muno nababa seWicknell Chivayo, madzibaba. Ndangotengesa nhamba dzavo, totengesa nhamba dzaSir Wicknell Chivayo. Dai ndakatengesa dzemwe chechi pamwe ndisina chandakawana, asi ndakatengesa dzemapostori. Saka ndinofara, ndinofara zvikuru. Saka nekuda kwenyasha dzandinoona muchechi Johani Masowe, nekuda kwechipo chandakawana, aiwa, kumutambo uyu wa30 31 May nemusi wa1 June, tinozondogeza tako, tinenge tatisina kugeza, tikazononoka. Saka tinototi vose munongotoudzana udzana. Unoziva dhimoni rine kakurizena, so haangazenda. Usarega Satani achikubata kuti ushaikwe kumutambo uyu, because mutambo mukuru. Saka nesine tiriko tichingoganisevhya tiriyo, handizvo? Ehe, nesiganifezya tiriyo. Saka nyika yose kuchange kune vaprofita more than 3000 ano. Nyange chichikwambo chokumba kwenyange chine ndebvu dzered, unoti chingakona chingaramba chine simba ero? Saka zvose matambudziko uko, panenge pane vamwe vana vachitosunungurwa ipapo, vamwe vachiyambuswa ipapo. Mutambo mukuru vedu we vana mai, munondoudzanawo nehama dzenyu, musaita jealous pamutambo, because mutambo wemunhu wese. Vaprofita vari muno muZimbabwe nevari kunze vose vane vari ipapo. Saka mutambo mukuru vedu we, nesu tinotoukoshesa zvikuru, zvokuti pamazuva ose amaita zvisina nebasa, gara wakatesa. Kana une kalenda, gara wakapakomberedza kuti apa apa mazuva akakosha, wokomberedza kudaiwo nered. Usakomberedza, unongoti red da kuti pakakosha apa, nokuti pane kupona, pane kuyambuswa. Eh? Baba magirazi vana vari kofuti koko pakati pe3000 vana vakamira kudai ari papa vachibata basa, vachigarisevhya futi ipapo. Saka tine tinavo. Saka aiwa, ndinotenda madzibaba seWicknell vakandipa motikari. Saikoko kwakatofika touya futi mamwe akwaya ikoko, unongobudikiravo. Saka aiwa, ndinotenda.